31. Mwari wakamusimudza iye noruoko rwake rworudyi ave mutungamiri nomusununguri kuti ape vaIsraeri kutendeuka nekanganwiro yezvivi. Ndio zvandakaitwa ini. Andina kungouya panapa ndega. Andina kumbozvisa. Makandiita ndimi. Ndimi akatigarapo. Zvino chasada chii? Chama kufamba machiti chinotimba ngati buda ngati chamboshata chii? Magetsi vakauyisa. Magetsi takakupai pachikoro penya. Apa ndirukisa kuti magetsi apa. Muri kundipa utsimbe. Hakuna kwaanenda uyu mudekunyo. Hakuna kwaanenda kana kutomboti rigandipe pakati. Ndio saka munanga kwa kuda kutuma komanda anoti ngakanuri ndakafunda na ndakadayo. Tikaona zvino Mwari ndio akazvita kutiwe pano. Ndio akaita kuti ndishande neni. Ndio akaita kuti simba rakafa na Anania na Sofia. Isimba ra Mwari rakaita kuti vafe. Nokuti vayanyepu vanyengeri. Sema nyengeri kwamunoita. Taura. 32 namba. Isu tiri zvapupu. Tiri maofe tiri. Tiri zvapupu zvamashoko iwayo. Tiri zvapupu zvemusangano weZANU-PF yo. Nomweya mutsenewo. Zvinhu zvese zvakaitika muno mweya woMwari nemweya wese wamakumurudzi wakafa uri matiri. Wavakapiwa naMwari. Ivo takapiwa zvinovakomana. Ivo vanomutevera. Ivo no ZANU-PF yese kudai. Ndiye mweya wamakapiwa, makasiwa muchipfukirwa muchirohwa. Mechipisirwe dzimba mechenda pana Jakarazi apo mechipondwa mizvino namuchipa mechindorepwa ikokoko hazvichatauriki. Haleluya. Ndipo unoti chinoti pangabe tese kamwana kasikatombozivi kuti story iyi ikane yakadii. Must think it twice.